I'm the owner of the premises. So I was trying to say January. January we need to start. Ndakapiwa reference yenyu na mai vato na mata nao. All right. My name. So how long have you been doing magets? Ndingangoti inini magetsi mukaona magetsi matoona inini. Zeraz. Kubva ndiri mwana. Ndiri one munhu wekuti kumba kwedu I think kubva ndiri 4-5 years. Ndikabata ndanzi ngagwinwe. Munyebe. Akana. Zeraz. Magetsi akangogara ari muropa. Muropa aiwa akana ari muropa. Ari pana pari dangerous zvao. Ari dangerous, you need to be careful. Pane mangu because zvakaitika patai vaka. Vakangofano mboita zvekuti magetsi afano famba afoma. But in this matter, money chibora mna. Chibora, chibora, kabora. Kabora ke. Mungwana zina jisara. Ni muzi zepani remi. Aho, no dien muzi. But kabora ke. You can't be a business man. You can't be muna no ona ma premises ngaze. Kabora. Ke. Kaya baba. Azizo. Because apa. Naona. Dao. Yo if I extinguish and it. Irako. Don't ma. That's good. Ndo zvandi kuti ko kabora kari kuenda papa. Pindai, munditari the chicha muri kabora. Yako mama. Chicha ndimuridzi, matindimure panapa. Because kai kabora ndo mira ndikuratidze. I have some pictures in my phone. And understand phone nako mana kuti anta gratuitous. Aka kaka fireball ka. Okay. Andiri. Teke. Ka fireball kari kuitira kapanoitika moto papa. Ndaka even ndinokashandisa. Kutozoitira nyinyi. Okay. Hari ndinomona nyaya magetsi patinisa magetsi izvezvi akumbona anenda anodzoka dzimwe anodzoka nepawo. Adzoka nepawo pamwe mafiriji. Moto watotanga handi. Paita moto paipa. I yagara itsi requirement kai. I extinguisher mwana. Ndosati kuti akamanja. Ngaku compliment. Ka fireball. Ende munoona kuti kanogadiki. But ka very powerful. Within 3 to 7 seconds, karango kando. Let's open up any motor. Kaku zima motor. And the good thing is there is no service or maintenance that is required. Kana during the guarantee period. Kana muto ngori na kwe. Simple. Try and test it. I don't know. So I'll show you around.
Tona, zvese zvidaudziswa mashandalia takata tisikumada. I'll do that. Hey, because anga ke tswa nemwe mukomana kuti tsotsi tsotsi kana. All right. You just want proper proper. No, hey, I need your professional. Hey, saka apipinde ndichikuratidza. All right. That's it. Fireball chimwe chakanakara manje kuti chero pasina munhu pakangoita moto pasina munhu iri yega inotodzima moto automatically.